It's 11 we selling it. Erenda lanisha erenda kata. Zima deep thoughts. Yo big iwe. Diri mfana. Opo sinu saiton raza but kukomplaina hangu ndaisotadza. Hey, ndetombore miropa tening. But isi danger life is a journey. Saiton ndirwadza kunzi ndiyo mombe kumahungwe. Ndichida kuita baba kwete madumbe. Zuchinzi haurare plus hauchke ndesongoramba nchiti yo yaibude kutondirwadza. Iwe senda ndichu pandakereswa suda kwa mdarabuchu ezo sekesa kushikoro ndopinda mutu yogara ndirizi ndakasika zvangu ndiri inyaya upfana but I'm no longer mfana sezo ndanga ndiri mfana ndaisaizirwa upfana sorry me tell you this inyaya upfana but I'm no longer mfana sezo ndanga ndiri mfana ndaisaizirwa upfana iwe pane zvaizo ndedzimba ndiri mumba ndichiona katuni Mr. Panda ndareva rasvika ipapo kutondidhanda enda unonyara homweki kwemfana musikano yopa next rakamulaina pamateksti akandirambira waupfana kana kanga stepi kandairova overgepi kaitonzi ndekechipfana inyaya upfana but I'm no longer mfana sezo ndanga ndiri mfana ndaisaizirwa upfana sorry me tell you this inyaya upfana but I'm no longer mfana sezo ndanga ndiri mfana ndaisaizirwa upfana iwe ndiri mfana opo zvinhu zvaitonradza but kukomplaina hangu ndaizotadza hey ndatomboremerwa padening but isi danger life is a journey zvaitondirwadza kunzi ndiwo mombe kumahungwe ndichida kuita baba kwete madhumbe zvichinzi haurare plus haudye ndazongoramba ndichiti yo yaibude kutondirwadza iwe senda ndichu pandagereswa zuda kwa mdarabuchu ezosekesa kuchikoro ndopinda mutu yogara ndirizi ndakasika zvangu ndiri tu ndirikunzwika here zvima deep thoughts big up nasty bandit nashi seleni Louis engineer Jodia Vinch most wanted the fullest the coolest here yo say kid yo tariro